Ini ndoitwawo Eva Joyce Kamusikiri, kansela ward 35. Ndiri pane nzvimbo yakaputsirwa vanhu dzimba nezuro. Saka ndiri pane ine nzvimbo ndauya kuda kuti ndizive kuti zvakafamba sei kuti vanhu vange vachipwanyirwa. Saka ndiri pane vanhu vakapwanyirwa kuti ndinyatsonzwisisa kuti zvakamira sei. Semutungamiriri wevanhu, sakansela akasarudzwa nevanhu. Zvakadaro saizvozvo ndanga ndichiadhiresa vanhu kuti ndinzwe zvichemo zvevanhu kuti ndonozvisvitsa kune vakuru vedu vanova ivo minista Garo kuti vatibatsire maringe vanhu vakapwanyirwa kuti tobatsirika sei. Zvisineiwo minista vabva vauya tikaadhiresa vanhu tiri pamwe chete naminista kuti tofambisa sei kuti tione nenyaya yekuti vanhu vakapwanyirwa kana zviri pamutemo kuti vanhu vange vachipwanyirwa. Chishuwo changu ndechekuti ndikumbirewo kuna minista kuti vanhu vange vachiwanirwa pekugara, nokuti kana ichinzi nzvimbo yerodhi hatikwanise kuti rodhi ngaisavepo. Kana pakanzi pamaster plan pakanzi paine rodhi hatipikise kuti rodhi ngaisave sakansela, nokuti ndodawo development. Chichemo changu, chikumbiro changu ndechekuti pane rodhi, kana pachinzi pane rodhi ngapange paine rodhi kuti mota dzikwanise kunge dzichifamba dzichipinda mumusha. Tinorwara, ambulensi ikwanise kunge ichipinda uchitakura varwere. Tinofirwa, ambulensi mota dzepala dzikwanise kunge dzichipindawo kunotakura vanhu. Saka ini handina hangu zvakawanda zvandotaura. Chikumbiro changu kuna minista ndechekuti tokumbirawo minista sevaridzi venzvimbo, sevakuru vedu. Inini ndiri mudiki panyaya iyi, ndiri mwana. Ndiri kukumbira kuti minista mutibatsirewo dambudziko randasangana naro muwadhi mangu. Saka tataura naminista, wasvika panzvimbo tikataurirana tikawirirana. Mangwana ndichange ndine meeting naminista vachitibatsira kuchema kwangu kwandaita kuti vanhu vari kupadzirwa dzimba vachishaya pekugara. Mhuri dzakawanda taura kwandiri kuita dzikurara panze, vakabirwa mapropati avo, vana havasi kuenda kuchikoro. Chinova chinhu chandirwadza zvikuru sakansela wemunzvimbo. Kuti ndinge ndiri kansela ndakatumwa nevanhu ivava kuti ndiende kutown house. Ndo vanhu ivava vakaita kuti ndinge nichinzi ndiri kansela. Saka ndokumbirawo minista kuti mutibatsirewo kuti vanhu vange vachiwana pekuita sei, pekugara. Tinotenda.